chakabvondoka munyika yedu yeZimbabwe. Hakusi kudliwa rinopisa kuZanu PF. ED versus Chiwenga. Vari kuita inonzi physical fight pazere vanhu. Guys, pane video ratichakuratidzai since Geza paakadedzera kuti ED must resign, he must step down. Saka tensions are rising very high. Hi guys, welcome to T-Fair Files TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. Like our videos kuti aende kure. Tasamone video here. If you know, you know. Mazvionera mega video kuti hakuna kumira zvakanaka kuZanu PF. ED akatadza kukwazisa Chiwenga naChiwenga akazama by all means, of which rumors has it vamwe vanhu vari kudedzera kuti iye Chiwenga ndiye ari kutoshandisana naGeza, because mukatarisa Geza netimu yake yemaovhete havasi kutombovhunduka. Vari kudedzera kuti resign with immediate effect. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti Chiwenga anenge achashandisana nani naChamisa. Ndo nyaya iripo guys, handizivi kuti munoti kudini hazvo, asi since Geza paakangokonzeresa chete kuudza kuti ED ngaresign auraya nyika, vanhu vakawanda maovhets are coming out vachidedzera kuti aiwa ichokwadi, ari kutaura chokwadi. Handizivi guys munoti kudini hazvo, asi recently nezuro chaiye Zanu PF ED team yevarakashi yakatumira mapurisa kuti anosunga Geza, of which chinototishamisa ndechekuti vangatadze nei kuziva kuti ovheti rinogarepi rakaita saGeza. Kuzviitisa vanenge vada kuzama kutinzwa, because vanhu vakawanda vari kudedza kuti hapana zvakadaro siyanai naGeza, nekuti ataura chokwadi. Every time munhu akataura chokwadi makuti akaba, because nezvari kupomerwa mhosva yonzanzi akaba mota 3. Imwe mhosva ari kupomerwa ndeyekutanza audza vanhu kuti ngavaende kumastreets kana kuri kuti mapurisa arova vanhu tichaataimira. Saka munongoona mega kuti hapana nyaya apa, havadi kuudzwa chokwadi vanhu veZanu PF team yevaraka. So guys, ndo nyaya iripo. ED naChiwenga vari kutorwa. Rumor has it vari kuti Geza ari kutumwa naChiwenga nevamwewo. Thank you so much.